Akabewa mama, ndandamhanya unotora mapurisa. Asi mbuya, karunyero kupi kekuti munhu anga ari violent ndakambokanzwa. Aipo wandirowa, wakandirowa apa. Muroora uyu, she was totally right. Akambunyikidzwa, wedu uyu akambunyikidzwa for several times. No, yeah, she was violent. Even pairwa nemurume isimudza zvidhina, and nyebanga ingogara kaitaura pairwa nemurume. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Munyaya inorwadza, inosuwisa, inovhundutsa. Mudzimai ane makore 42 akabayiwa nemuroora wake, mukadzi wehanzvadzi, katatu akashayika kuno kwaRusape kuVhengere. Nhasi uno tauya kunzvimbo yeMarinda kwanga kuchiradzikwa Dorothy, uyo akunzi nyaya iyi yakatangira panyaya yemagetsi. Muroora anonzi muroora anobva kuSouth Africa, uye zviri kunzi aigara achitaura kuti ndichabaya umwe munhu nebanga. Mushure mekunge vanetsana, ane waakatomborova, vakaenda vachinotaura kumapurisa, avo vati mapurisa vakavaregerera nekuti zvichida ingadai vakakurumidza kutora nyaya iyi nemazvo, zvichida ingadai upenyu hwaDorothy hwakachengetedzeka. Tataura nevana vemufi, musikana akatanga akuvadzwa nemudzimai akazosungwa, uyo ainzi pavakazenge vakutoenda kumba akanga abatwa nevanhu vemuraini, vamwe vakutomurova pamusoro pekuti akanga auraya Dorothy. Ataura kuti vakanga vachifamba achitoedza kurapwa, akamurova padumbu achiziva kuti munhu akazvitakura. Ndiri mwana wavo. Muri mwana wekutanga? Wechipiri wekutanga. Mungatitsananguriro here kuti musi wazobayiwa mai makanga muripo here, kana maamusipo makazvinzwa, muri kupi uye ndiani akakuudza ndozvaitika? Musi wakabayiwa mai ndandisipo, inini ndandirikugara kuSouth Africa. Takatotaura makuseni acho pafoni, vachiti ndozotaura ndakubvawo kubasa, ivo vaisenza kuno vaisenza paRenga pavaitengesa mapero, vachiti ndozotaura. Ndakati kumazuva rovira ndakatobva basa, uye ndakatotanga kundisendera meseji. Akatanga kusendera kuna baba, vandisendera meseji vati mama wabayiwa nebanga, vati sechi inini semunhu munoma munhu handizivi kuti unobayiwa zvokuinda, ndatongofunga kungodi kuchekwa vandati wari sei, waenda kuchipatara waiswa mastitches, vanzi ishu yacho itori serious, chimbomira. Ndipo pakambomira kutaura kumatime kwasara ndofunga pakangoita 30 minutes ndipo paari kuti ndondoudza kuti amai washayika panyasura. Tanzwa kuti ndimi makataura nehanzvadzi, pakabayiwa mai makanga muripo here? Akabewa mama, ndandamhanya unotora mapurisa kuCentral officer in charge wangu andifonera kuti nditore, since nyaya yakazotanga ari makuseni. Saka ndatokwira mushikashika pano Max Village, pasina 3 minutes ndopandikanzi nekamunin'ina kangu ndakatanga kufonerwa zvikanzi mhanya mama wabayiwa. Ndikati wabayiwa, zvikanzi ndikachisimudzemba mama mhanyise kupi? Kuchipatara. Zvikanzi mota dzese dziri kungoramba kuti hatikwanisi kutakura chituna. Ndikati asavafa. Zvikanzi aiwa wangorizivi. Ndopandikatanga kuti mushikashika mhanyai, mushikashika uchimhanya. Tisvika kupolice station, ndakangosvika ndichiscreama zvaizvo. Since makuseni tatambomeka report pakasaitwa action. Bva ndasvika ndichiscreama ndopakabuda officer in charge but chiya timhanye kusini. Tinotakura bhoti, pandopinda mota ndichifondera mwana aigara pamba pedu, ndopandikonzwa kuti mama watochi nzira kuenda kuchipatara, ndomapesana atikaita. Isusu batamhanya patanotora kunanga uraya, tikatosangana nemuzira kutopushwa nevanhu vemuVhengere. Ndopakapinzwa mama mota, ndopatikazomhanya chipatara kunoona mama. Maigara nambuya, vakanga vari munhu aita sei, vaigaradzana sei namai? Zvinhu zvekuti zvakangotanga musi iwowo here, kuti mumashure mune pamaitoona pekuti zvinhu vaigara vakadaro? Mumashure unozwa chinondirwadza, gogo wakauya last year muna March nemurume wangu. Mumba wakatanga kusvikira ndimamai wangu, wakauya nebhegi, asi zvinhu zvizhinji nechikafu aipiwa namai wangu manzwa.
Then nyaya iyi alright gogo wangu ari munhu yaya wekuti nemurume wanditya they dependent on chi kukumbira chikafu handitya. So nyaya yakatanga pakuti there are these days wanoda kuti mama stop overfeeding chi spoon feeding chi vanhu vakuru. Mukaramba muchiita spoon feeding panozokura vana vatoenda kuchikoro munoita sei? Pakatangira nyaya yekunzi tete vanonyima and stuff chichi. Saka apa kubva last year tisu taingojusa magetsi muna March kozvakazopiwa rumna. Kubva last year muna March tisu taingojusa magetsi. Then this year muna February mama bvati again mbomere mafees since mwana robhadhura fees I got a little sis. Handina kwandingakwanise kuwana mari ndichitengesa mabhero. Patoti sekuru ngajuse magetsi zvikanzi handina mari. February pamba hapana magetsi. March, April, then this May. Nopakati Prem sekuru wako wakati hawana mari yemagetsi wadomboabvunza since ndajuse $5 wakumbira kuti todhimbura mastove tongoshandisa chi malights. Fine pandati sekuru ndachikumbira kuita sei kukuone hanzina mama mazodichi mari yemagetsi wangopinda mudheni mwagara pasofa. Zvikanzi handina mari. Ndikati alright vangowati since musina mari magetsi ayapo $5 mombosana kudhimbura chi mastove pasara chi malights. Handina kuzova mabongo katomira like pamberi pangu anozoti mukadzi wangu akamirawo padho achiita sei achiteerera. Ndopa akapinda achinonhonga lead report padivide achidotema mama patema inini achiti kuyo mwanasikana unobvunza nyaya yemagetsi chii chinoshandisira pamagetsi achitaura zvimwe zvinhu. Ndopa ndikati kogogo manditemere dotema mama. Ndopa wakamhanya mutoilet wanotora those leads epamaflash toilet esimba yapo wandirowa wakandirowa apo. Ndopa ndikati mama handichii mapurisa ndakwara patabuda. And vaitoziva kuti makazvitakura ivo mbuya? Vanotozviziva. Mama handi kumapurisa ndakwara by then papatosvikawo mwakadzi. Ndopakatanga kuti komaro here munhu akazvitakura chichi. Abva watanga kutaura vauga wachienda watorwa namai panext door wangu waripo shamwari yavo wavavharira. Ndopakatanga kuti chimbuditsai anga mungatore munhu wa munhu akazvitakura here because ndatopapokurwadza. Pachatoenda patasvika pakliniki zvanzi panova police report. Pataenda kubase vhengere base patasvika zvikanzi handina chi mamedical report but toda kuenda kunosunga munhu but zvamunema kuita chimhanye kuclinic since I was in pain ekudundoko chimhanye kuhospital motanga mapfuura paCentral mopiwa medical report tikapfuura paCentral patapiwa medical report around 7 atinotombomwa tima kusenda tina mama tenda kuchipatara patasvika doctor akazouya kuma around 12:01 but chipada chi scan chimhanye kuscan cause atisi kuzoti zvamira sei since ndanda kuita sei ndakuita chima blood clots patamhanya kuscan patatorwa scanning tichidzoka nebva taratidza doctor panyora report ndopakandichi munhu umwe maparasita tina imwe medication yatingakwanise kudii panyora report then report yaida kusatisfy but dzadza kumafova zvanzi pavharwa pekusatisfy mazodzoka chi mangwana muchitora chi mapepa sachana mama vangu mudiki mama vangu patati alright mama bvatoti andodzoka ndichitora mangwana ma8 tichiri pahospital mwana aigara pamba pedu pafona zvikanzi tete varipi ngati ndinawo kwakanaka here zvanzi muroro wari kurodza chi banga achimwa doro ari kuti ada kubayani ruru ozotera inini ozopedzisira mama ruru she's in grade 3 she was at school mama ndopo wakapanika wakati mwana wangu ari kuchikoro ndoita sei vanati mama imbomira titange tapfuura nekubhesi tora mapurisa toenda chi kumba patasvika pabhesi I know the officer ndikavaona he was seated there pandatotaura ndikati zvoni mapepa tatinawo patanzi munodzoka muchitora chi mangwana but kumba kwacho hatichakwanisi kuenda munhu ada kuita sei takamirwa tichekwe nebanga hanzi ari kutorodza banga zvikanzi naofisi yaenda kudzoti ndinoye mangwana mapepa auya asi kana mine kumwe kwekuenda kana kwekunomhangana endai chi ikokoko
patabuda tingadi patabuda ndiri mugroup rakanzi crime alert rari pandatsvaga admin wemo Mrs Hungwe pandowafonera pandovatsanangurira nyaya yangu process yese but Prim, I'm not local but I want to help regai ndita sei ndifonera officer in charge pafonera officer in charge ndo pakandifonera but tochemanya titora tizvi kuonoita sei kwaunogara and for sure isazonzire kuvhengeri kosongondibvunza mandati alright ndo pakanzi namama Prim titende tese mwana anosvika kaita sei akabayiwa regai ndiende kumba wangu aine munin'ina wangu ari form 5 cousin sister nikangu asvika ari form 2 watsveke timanye kumba tinogamuchira chimwana ngati asi mama kana masvika pinda muita sei mukedho ndikuya nemapurisa chi manje because this lady I know here she was violent even pairwa nemurume isimudza zvidhina and nyebanga ingogara kaitaura pairwa nemurume pandati it's fine ndamhanya kumapurisa ndakwira mushikashika pasina 3 minutes ndakunzoti mama wabayiwa at first mozo ndakati chi mama wabayiwa paipo ruti havasi kumuka zvikanzi vabayiwa pamoyo I didn't believe it ndopatikanotora chi munhu sezvandambotaura bhodhi yangu yatoenda kuchipatara ndichisvikawo kuchipatara but then she was crying screaming she was not speaking like right wangu akutitsoni ndikuwadhiwa inini half 4 5 half 5 6 we couldn't see her na 6 ndopatikanzi timanye notenga mabandages patatenga tichidzoka she was a bit silent ndopakanzi nadoctor hame pedyo ngeita sei anozwa madetails mandapinda zvikanzi nyaya panapa takuda kuti aende kupi kwaMutare pandati alright zvikanzi asi kuti uende uri 1 hazviita sei hazviti tikuda vanhu wangani 3 ndati alright ambulance yange ichangobva buda kumhanyo neemergency kwaMutare but izvozvo hapana ambulance mokwanisa kutsvaga motere pandati zvisinei pasina 5 minutes pasvike ambulance padoti zvakuitika chipindai mune ipi iyi sinzi mota iri kunonoka she was carried ongoto a bit violent chichiva chiscream wachitodambura madrip she was carried papinzwa muambulance takasimuka zvakanaka ndopo wakati tichangodarika redha watangobvisa chi oxygen wachiti handisi kufema chichi handisi kufema tasvika munyazura ndopakamira ambulance kosi kumberi kwedu kwakune mabodies ndopakaiti accident yeGD6 neHonda Fit ndopandikati nesi ndikukumbira mugare nawo kunokozwa ringobvisa chi nandinateti titongo wakatobata uroko kozwa ibana chichi vamwe titongo bwanzi chiendai kumberi badasara mumashure ndovhurika ringavhurike patatanga kudai kuedza kuti fura ringavhurike zvikanzi vhura yemahwindo wari panze wamboedza kupinza musoro vanhu vechirume wavhure chidho takuda kuti tosimuka ndopakazoita sei pakavhurika dho nesibva yapagara mumashure tichangodarika pachipembere ndopa wakakwina kekutanga wachita zvekudai musoro wati keshi 2 padambura bandage ndopandikakwanisa kuona pawangu wakabayiwa wapisa bandage pandikati ngatidzosere chi nesi vatomhanya kudzosera tatina maextra tatinombotakura extra cotton sinzi yange richi emergency patofamba akapabata ndopakati chinesemudzaida kugara kutatine sinzi muri kubleedha chaibuda ropa chironda chacho chachinombomira buda ropa sinzi muri kubleedha hamukwanisi kuita sei kugara rambe makarara ndopo wakadai kekutanga keshi 2 DSRI 59 ndopo wakatisiya takusvika kwashama vamwe vanotaura vachiti kusouth hazvishamisi kuti munhu anobata banga tingati here mbuya nekuda kwavakabva ndozvaita kuti vasatye kutora ini nangu ndakagara pamwe nzvimbo dzinosiyana munorthern cape manogara chero matsotsi ari akubata haakwanisi kubaya panouraya vanobaya pekungoti unorohwa nehana chinhu chaungatoita ungatonzanza wakachekwa banga rakabudira nepanapa hakuna zvinhu zvakadaro chinhu zvaungatoite tisu maforena tinotourayiwa ikoko kwete zvokuti hanzi vanhu vanourayiwa kwatoona vanhu vanourayana munhu anonge atorobwa pamwe watoda kudzorera kurwisa ndipo paunozotokuuraya
kwete kuti hanzi kutora upenyu hwemunhu paungorwa kungoti hanzi manetsa nacho chisina basa rese. Mashoko amungade kutaura pamusoro pezvaitika kuna mama, sekutaura kwamaita kuti zvinhu zvisina nematuro, kuti magetsi munhu otorera munhu upenyu pamusoro pemagetsi? Chinhu chandinongoda kutaura hangu pamusoro pamai wangu chinonyanya kundirwadza sitereka ndechekuti pane dzimwe nyaya dzekuti unonyatsoona kuti munhu nyange hasha dzacho ungasvike kuti hasha dzekuda uraya munhu nekuti andifunzire kuti hanzi nauye magetsi. Zvinhu zvokuti munhu angatogara akatozvigadzira mupfungwa make, angatogara semanzwiro andaita vamwe vaingogara vachingoti kune kamwana kadiki, iwe ndichakubaya nebanga, iwe ndichakubaya nebanga. Zvinhu zvokuti ndakatoona kuti munhu uyu angatogara atori negrudge rekuti ati ada kutopedza because aitaura kuti vanhu 3 ways, kureva kuti aitaura mama neuyu nemunhu aida kuvafudza. Mungati here imimi mapurisa vakakuregererai? Handirambi. Dai mapurisa akapindira in time, dai mai wangu wari wapenyu, patakandudzwa kuti enda kwaunoda. Dai vakaita action in time handitya, dai mai wangu wari wapenyu. Mashoko angu ekugumisira kumhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana nezvakawanda zvatiri kunzwa zviri kutaurwa pamamedia zichichi. Asi mashoko angu ekugumisira ndinongoti nhasi ndini, mangwana ndimi, mama zorore murugare. Kune vachatevera vasafe mafirama akaita. It's not easy kubaya nebanga katatu pamoya, asi zorore murugare mama. Matisiyane ronda. Kubayiwa mwana ane 9 years akatarisa. It's not easy. Ukaona hanzi hakuna chinonzi defensive uchibaya munhu katatu. Munhu atozwa banga kupinzwa robuditswa. Zorore murugare. Dorothy Matongo, mukoma wamai vangu. Ndichireva kuti ndimai. Mungatitsananguriro here imimi kuti makanzwa kuti makanga muripo here pazvakaitika, kana makanga musipo makanzwa kuchinzi zvafamba sei? Ini ndakanga ndisipo, ndakatofonerwa ndiri kumba manheru naaba munini, murume wemunin'ina wamama. Vakati memo, vakatenderera kutaura nyaya yavo, vakatenderera. Saka ndakatanga kunetseka kuti bamunini kubva rini? Vachiti vakatanga kutaura nene vanotenderera nyaya yavo ingobvunza vana vakadii, kubasa kwakadini, achitenderera. Ndokuzonditaitira memo ndine sad news yandinayo. Ndikati hey, zvikanzi ishu ndeyamai vako. Ndikati mai vangu vaita sei? Ndakatanga kunetseka, ndikati kasi vanetsana namama? Ndikati handibaba vachero dai vakanetsana namama hapana pavangandiudza ini ndiri mwana kuti ndanetsana namama. Ndikati ishu yamama yei? Zvikanzi mai vako Dore. Ndikati vaita sei? Zvikanzi vashaya. Vashaya chii? Ndo zvandakavabvunza, nekuti ndanga ndisina kumbobvira ndanzwa urwere hwamama. Mama ndisina kana 2 days ndabva kukomuniketa navo. Zvikanzi mai vako vashaya, vabayiwa nebanga. Mati kudii? Zvikanzi vabayiwa nebanga nemukadzi wasekureshoni. Ndakanetseka, handidi kunyeperera, asi ndiri kurwadziwa. Handina hangu zvakawanda zvekutaura, ndiri kurwadziwa. Asi ndinongoti kwavari, mama zorore murugare, nguva inenge yakwana, ende nguva inokwana nepakasiyana. Mwari ane marongero avo. Zvamatipa Mwari hatiita sei? Hatirambe. Asi ndine mubvunzo kuna Mwari. Mubvunzo chaiwo kuti ndarwadziwa, handidi kunyepa, ndarwadziwa. Tiri kuona isusu kuti vabayiwa ndimai, vabaya ndimbuya. Imi maapakati, mbuya maivaziva ari munhu akaita sei? Mama vaimbotaura here kuti vari kunetsana nambuya? Kutaura chokwadi handina kana musi 1. Handina kana musi 1, handidi kukunyeperera. Ndakanzwa mama vachiti vanetsana nambuya. Musi wandakataura namama neishu yambuya ndo I think papane a week ambuya vabva kuSouth Africa. Vachiti memo mbuya vako vauya, vari kuno nasekuru. Vauya wotozovatsvagirawo zvinhu zvezvikungoti taingotaurawo. Vauya kubva kuSouth Africa vari kuno, uzoyewo vaona. Ndo handina chimwe chandakambonzwa kana kutaura kana kuti tanetsana kana zvekuti ndichinzwa kunzi vanetsana neishu yemagetsi. Ndakanetseka. Ndikati mama,
nekunyarara kwakaita mama vanetsana neishe magetsi zvanga zvamboita sei. Mama wangu asiri munhu anotaura, vanga vasiri munhu ane kuvaziva kwangu. Kana vaitaura kune vamwe kunze kwandisingazive inini, asi kwandiri nekuvaziva kwangu vanga vasiri munhu anotaura, ende vanga vasiri munhu wenoisi. Nanhasi ndiri kutonetseka kuti Mwari zvakanyatsofamba sei zviri kundinetsa. Ndiri kutoshungurudzika chaiko kuti handisi kutonzwisisa. Zvichireva kuti makatoshamisika kuti vanhu vanetsana. Ko mbuya munhu here wekuti pamakanzwa kuti ndo zvavaita makatokanuka kuti mbuya vangasvike pakuita zvinhu zvakadaro here? Nanhasi ndiri kutoshamisika, asi mbuya karunyero kupe kekuti munhu anga ari violent ndakambokanzwa. Kuti munhu aida zvechi zvenoise ndakambozvinzwa, but handinambofunga kuti zvingasvike to that extent. Handina. Saka izvi zvakusiya ipapi ndimbuya vatoo mujeri vatora upenyu hwamai venyu. Kutaura chokwadi handina remuromo. Ndiri kungoti Mwari, kana zviro zvamatipa tinogamuchira, maita kuda kwenyu. Handina chekutaura, asi ndarwadziwa. Ende ronda irorika handifungi kuti rinopora. Ndarwadziwa. Tinoona isusu kati kazhinji vanhu vanotya varume kuti zvichira ndo vanhu kwanisa kubata zvinokuvadza, asi apa tiri kuona mukadzi abaya umwe mukadzi. Nanhasi zviri kundinetsa kuti chivindi chavo changa chanyatsobva pai. Nanhasi zviri kundinetsa, ndiri kutonetseka. Ndinosinzwa nyaya dzichiitika kuma next door, but nhasi ndakamira panapa zvaitika medu mumba. Nanhasi ndiri kunetseka. Ndatadza kunyatsochigamuchira chaiko ndineteme ndikuti ndiri kutadza kuzvigamuchira pandozongoti Mwari maita kuda kwenyu. Mbuya ndeve kupi kumusha kwavo, uye mbuya vanga vakura zvakadii? Mbuya ndakanzwa kuti ndeve kuSouth Africa. Inini ambuya ndanga ndisati ndaonana navo. Nokuti mbuya vakauya gore rakapera kubva kuSouth Africa. Ndopandakaronzwa kuti sekuru vauya vane mukadzi, asi mukadzi ndewe kuSouth Africa. Ndanga nditorawo munzira kuti ndotozoyawo ndoona ambuya. Kutovaona kwandachiita kwakutovaonera pamafotos. Ende handifungi kuti ndichakwanisa kutovaona. Handichatodi kana kuvaona. Handifungi kuti ndichakwanisa kuvaona. Mbuya vasungwa ava vane vana here? Vanga vatoo nemhuri here nasekuru? Vanga vane mwana ane 1 year 4 months. Zvichireva kuti iko zvinezvi takuona pane vana vatorerwa mai, pane mwana mudiki ana mai vaamuchitokisi. Ndomamirira zvakaita pari zvino. Tiri kuona iko zvinezvi sekuru hanzvadzi yamai, murume wambuya vabaya vava pakati. Imimi muchiona sekuru muri kuzvifambisa sei? Nekuti munhu ari pakati, mudzimai wake auraya hanzvadzi yake. Chandaona chiri kuitika pana sekuru vane confusion. Vari kuti vakati garei vari kurwadziwa nezvaitika kuti mwana wamai vangu aita sei aurayiwa. Voti garei vofunga futi kuti mukadzi wangu, nekuti pasina madays vaitotaura kuti mukadzi wangu ada kuendeserwa chikafu. Asi tiri kuchema mama, mukadzi wangu aendeserwa chikafu here? Mirewo neni mukusedi kwemukadzi wangu muendesere chikafu. But sevanhu vari kurwadziwa tiri kuchema kuti ashayikirwa namaika. Panoshayikwa munhu anoita simba rokuti anonobika chikafu. Seni semwana hangu pari zvino hangu simba racho handina. Asi kana ndichizoriwana kumberi uku pamwe ndingazo, asi pari zvino simba rekuti ndinonobika chikafu ndoendesera mbuya zvichiri kudzimba, ronda racho richiri kurwadza. Zvichireva kuti mbuya havana hama yavo iri munomu here inokwanisa kuzonovaona kana ipapa mutanya yekuvaendesera chikafu? Hama yavo anga angori murume wavo wavakaya naye kuno kuZimbabwe. Handina hama yavaenda ndichiziva hangu kunze kwasekuru, ndisingazivi kana kune vamwe vari kuzikanwa, but ini handinaenda ndichiziva kunze kwasekuru. Handina. Wanga wari sisi wamai wangu, saka kwandiri ndiamai, my guru. Wakazvinzwa uri kupi kuti chii chakanga chaitika kuna mai guru? Ndakanga ndiri kuchikoro, hanzvadzi yangu inini mwana wamai wangu anga asina kuenda kuchikoro.
So ndabva kuchikoro ndaidaenda kumba kweshamwari yangu kunotora bhuku reMaths. Ndo pandaifamba murodhi ndikasangana nemumwe musikana anonzi Nokutenda anogara kumaraini rimwe chete naamama. Achindiudza kuti amai wako wabayiwa nebanga, mhanya. So pandakamhanya apa ndakaita shuku yekuti chii chaitika. Ndobva ndasangana neshamwari yangu yandaiendera kumba kwavo. Ndobva asvika pandiperekedza. Ndopandakasvika pamashops pamatambo. Mapurisa, vanhu vakazara nemapurisa. Gogo wachirohwa. Ndopandakaona hanzvadzi yangu mwana wamama wafa. Achiti mhanya kumba unokiye madhoo negedhi. Wotora mari wotera kuchipatara. Ndozvakaitika. Ndopandakazotera kuchipatara. Gogo vakanga vachirohwa nani? Gogo ndiwo vakabaya mama vako? Ya, mukadzi wasekuru. Vakanga vachirohwa nani? Wairohwa nevanhu chaunga chese, vanhu sekuti warwadziwa. Ndo vanhu pavakaita hasha pakutanga waro wachiti waitirei zvinhu zvakadaro. Tinoona isusu kuti ava ndimai vashayika vafa paruoko rwagogo, iwe uri pakati, ndimai ndigogo, zvinokubata sei? Chituko chinorwadza kuti amai ndiamai wangu, gogo ndigogo wangu futi, asi wese yama. Vatataura navo, tataura nevekuchechi vainamata nemudzimai uyu, vativo varwadziwa zvikuru nekuda kwekushayika kwamai muguti mushure mekunge vaurayiwa nemuroora wavo. Vataura vachiti munhu akanga akapfava. Inini ukama hwangu nemuchakabvu takatanga kuzivana kuchechi, asi tazogara kudaro nekuda kwerudo rwakanga rwine muchakabvu uyu. Takaramba tichikurukura kusvika tazobatana kuti tiri hama nehama, nekuti munhu akanga akasununguka kutaura naye kusvika akazondiudza kuti inini ndiri mwana wakwakati, ndinobva kwakati, inini chizomutsanangurirawo tichibva taonekwa tiine ukama, tiri muzukuru nambuya. Chechi yamaipinda navo ichechi inonzi kudii? Inonzi St. Peter's Apostolic Faith Mission. Mukatitsananguriro here imimi zvamakanzwa kuti chii chakaitika, uye mushakabvu ainzani? Chii chakaitika kune mushakabvu? Muchakabvu ainzi Dorothy. Inini ndinogara kure naye kumamisha chaiko, asi kuti ndizoziva kuti chii chakanyatsoitika handina kuziva. Ndakazongwerekana rashoko rekunzi mai mugoti vashaya chirudzii. Ndokubva ndatsanangurirwa kunzi vabayiwa nebanga nemuroora wavo, vanga vachinetsana. Saka zvakabva zvangondirwadza, zvakandishoka zvokuti ndakashaya zvokuita, kusvika ndakazotaurirawo vamwe vanakuwadzana vese vamuri kuona vakazara kuti ndo nyaya iripo, saka handei tinochema mumwedo. Asi zvakaarwadza zvisingaiti. Vanhu vese wandaingotaurira vaingonzwa kuchema, nekuti munhu yanga akasununguka, tisingataure hedu zvekunyepa, anga akasununguka zvedu. Chiitiko chakubatai sei? Munhukadzi atora upenyu hwomwe munhukadzi. Zvatibata zvakanyanyisa. Inini fanika ini zvandibata, nekuti mai avanga vaine mhuri yavanga vachichengeta. Murume anga achishandira kuSouth Africa, ivo ndo vanga vari muno nemhuri yavo yavanga vachigara nayo. Saka izvozvizvi takatarisa takuona kuti vana vapinda dambudziko rekuti baba vari kure, mai hapachisina. Saka zvaakuda kuti dai panga pachiwana weukama anowana kubatidzira vana ava kuti varambe vari mugwara rakanaka, nekuti mune ramangwana revana ava rinogona kutadza kujeka nekuda kwekushaya mubereki. Saka zvinhu zvatibata zvakanyanya. Mama wakashayika ndaivaziva, tichinamata navo mune zvakanaka, wachida Mwari wavo zvakanyanya. Plus inini wakandidzidzisa chimwe chinhu 1, anga ari munhu uya aisumudzira madzimai tombotoda kuita business. Aigona kuti endei kwakati kune chakati, endei kwakati kune chakati, mabhero akati ndo ari kufamba mazuva ano. Akandidzidza zvekuti pane fish dzinobva kuKaribu, akatondijoinisa malingi, ndofunga mairi, ndikatokwanisawo kutombohodha fish idzodzo ndichitengesa. Saka ndine urombo, ndarasikirwa zvakanyanya, nekuti munhu aikurudzira vanhu kuti waite mabusiness, wasangotambudzike wakagara, asi kuti washandi. Tinoziva isusu kuti munhu anenge aine zvinomunetsa dzimwe nguva anombokurukurawo nevamwe. Vaigarisana nemuroora pamba apa here, uye venguva nemakore mangani vachigara naye? Semaziviro angu inini, muroora wavo akauya last year, ndo paakauya. Vachitogara zvakanaka, zvekuti nguva zhinji
taitomuona akabereka mwana wemuroora. Saka taingoti aiwa zvinhu zvakadini zvakanaka izvi zvakazoitika izvi. Zvichireva kuti hapana pamwe pawakambokurukurawo kuti handina kugarisana zvakanaka nemuroora wangu. Handina kumbozvinzwa. Handina. Zvakakubatai sei muchinzwa kuti mumwe wenyu aurayiwa paruoko rwoumwe mukadzi? Takabatikana zvakanyanya because taimuziva ari munhu ane unyoro. Saka kuti tizonyatsokuzikanwa kuti ndo zvakaitika, pakutanga takatomboti takanga titori kuchechi kuchitatu chacho. Kwakutonzwa kuti amai mugoti wabayiwa. Takatobatikana tikati zvafamba sei, pamwe kubayiwawo kwaitwa kuri maina, pamwe zvinogona kurapika zvikadini zvikaita zvakanaka. Tikatokandirana pagurupu pano chitoisa munamato, Mwari ngawaporese chichi. Hatina mupedza 30 minutes tabva kuchechi ikoko. Watotransfer waenda kupi? Kwamutare. Ndopatakaona kuti kubayiwa uku kunenge kwatidzike because kuona munhu akutransfer kuenda kwamutare zvinenge zvakaoma. Hatina mupedza futi maminutes patafonerwa futi svika mugoti waya watoshaya. Takarwadziwa zvakanyanya. Ungoti dai Mwari wazorораwo murugare, Mwari achengete mweya wavo. Pana baba wasataura navo vati ivo nyaya iyi ine kunetsa kwainoita nekuti dzimwe nguva ana tete kana vadzoka kwavanenge vakaroorwa, vadzoka mumusha vanenge vava nekutonga kwavanoita uye vachimbunyikidza varoora. Saka vanga vachiti ivo zvakaitika apa inyaya yekuti muroora aigara akambunyikidzwa. Zvakandakanzwa inini chinotirwadza zvakanyanyisisa. Wai imimi wana tete imimi mukarambana nevarume wenyu uko muchidzoka pamusha pedu isusu, uyai sevana tete kwete kuuya kotunga misha. Muri kuona chokwadi chikachiwanza nyaya haibudi pachena. Muroora uyu, she was total right. Akambunyikidzwa, wedu akambunyikidzwa for several times. Murunzwa akambunyikidzwa for several times. Kusvika inini ndondiseneta Murisa ndakatsvaga nyaya iyi. Muroora uyu achisenderwa mari nevabereki vake vari kuSouth Africa. Tete vari kundirova, vari kutidedzera mashamwari ako atikakwanisi kutaura nemazita panapa. Shamwari dzacho dzatinoziva dziri panapa dzaidaidzwa dzichiuya dzimbunyikidza dzichintaura kuti ziishona heye agona kubika hadidi. Iwe semuroorwa, dai nyaya iyi yakagarwa sefamily tisina makuwa nhasi, tisi kumakuwa nhasi. Muri kunzwa tete imba ndeyemukomana, ndiri kubva kutaura nemukomana wari yapo. Is bitter. Zveshuwa mungati magadzisa nhasi mangwani tosangana nedambudziko. Muridzi wemukadzi ari panapa ndabva paari yapo. Tingati aipedza but haina kuti kupera. Achikurwa hondo yekuti tete makasiya makaroorwa kwenyu kwamamuri imba ndeyababa wangu, madzoka kumba yababa wangu, mukata mistake yekuti tafunga taibata light yakuda kugadziriswa necancellation yakasimba. Muri kunzwa iyi nyaya yefamily because mukomana ari kuti family yako nditi wakatora mukadzi wako. Yeah, that was easy right. Kurora mukadzi wanoda nguva yanoda. Nometa wamurora kuAmerica, wamurora kuUganda, wamurora kupi mukadzi wani wake. But imi sana tete imi marambo kwamabva. John musambunyikidze warora iwe. Zvinhu zvinoshungurudza kuti kune vanhu vachiri kufunga kuti kana vatadzirana vanokwanisa kupedza nyaya nekuita mhirizhonga. Mhirizhonga haina chainovaka. Nhasi uno vana vatatu vatorerwa mai, kamwana kacheche mai vava muturongo nokuda kwekuti vakatadza kuzvidzora vakatora upenyu hweumwe munhu. Chirongwa chino ichi munochivigirwa neDiaspora Insurance. Diaspora Insurance inokwanisa kukubatsirai kuviga hama dzenyu kune avo vari kushandira kunze kwenyika dzavanogara. Taurai neveDiaspora Insurance mutoro tichinge tashaikirwa uve unoreruka. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe. Uye tinoramba tichingokutendai rutsigiro rwamunotipa. Tiri kuona makomenzi ese amunotumira kuno kuDestiny TV.